Makadiwa na vaMwari nezita raJesu. Tinotenda Mwari nenguva ino yatitendera kuti tirambe tichienderera mberi muchannel yedu inonzi Hope in the Wilderness, patiri kuti isusu mukati merenje mumhuri dzedu dzapindwa nezvakawanda zviri kutikanganisa misoro mukati merenje rakadai. Inguva yekuti tipanane tariro kuti kana tikadzokera pamhuri yakasikwa naMwari nekuita kuda kwaMwari, tinoona kuti mhuri dzedu even zvinhu zvakaoma dzichararama murugare nemurufaro, takamirira kuuya kwaJesu kwechipiri kwaakatipromisa kuti anouya. Tikatarisa panhaurirano yatakaita pekutanga, takaona zvinhu zvinoti zvakakosha paGenesis chapter 1 and 2. Chekutanga chatakaona ndechekuti Mwari zvaakatanga kusika Adhamu zvaive nomunongezo kuti Adhamu ndiye achava musoro wemba kana kuti musoro wamai. Adhamu ndiye achanga achitungamira mhuri especially panyaya dzechinamato. Now chinonetsa ndechekuti tikasanganisa, regai ndimbopasiya alright tizopapfurira pamberi. Chechipiri sei ndiri kuti panyaya dzechinamato takaona zvesu Adhamu achipuwa mutemo. Mutemo waakapuwa uyu wakanga uri pamuti, zvikanzi Adhamu musi waunodya muti uyu unofa zviro kwazvo. Saka Adhamu semufirisita wemusha aifanira kudzokorora mutemo uyu kumhuri yake, kutangira pana Eve mudzimai wake akazosikwa, iye haasikwa atopuwa mutemo uyu. Tinoonawo Adhamu achipuwa mamwe mabasa ekuti atumidze mhuka dzanga dzirimo nezvimwe zvese, nekuti akapuwa basa rekuita kuti senza tikati isusu pila rimwe guru hombe rinofanira kuitika mumhuri kushanda. Tikasashanda tinoinvita chitema mukati memhuri. Asi pamuzongozongo kana kuti padindingira ranhasi tiri kuda kuti tione kuti zvino Mwari zvaanga aisa zvese zvinhu izvi, Adhamu aiswa mukati mebindu rakasonaka ratikatodescribe separadise, Eva auyiswa mufaro watubuka, chitema musina, muine mufaro chete. Chakazombonyanyonetsa chii? Tikagona kuti tiongorore chakanetsa ichochi tikachibatisisa zuva ranhasi, tichagonawo kuti mumhuri dzedu futi tichiavoide, tisadzokorore chitema nokuitika kwacho sezvatakachiona chichipinda muEden, sekuona kwataakuita nhasi. Zvinoreva kuti nhasi tiri pachapter 3 yaGenesis. Chapter 3 yaGenesis inotiintrodusa kunyaya inonakidza. Tinokumbira kuti muzoiverenga, tiri kungoidudzira panapa zvairi sezvo tichimhanyisanawo nenguva. Chapter 3 yaGenesis inotinakidza. Tinongointroduced kune nyaya inonzi nyoka yakanga ine mano chaizvo kudarika dzimwe mhuka, ndobva tawana nyoka iri kutaura nemukadzi, mukadzi uyu watiri kuti Eve akanga asikwa. Now tisati tanyanyodzika ngati tangei kutarisa kuti chii chiri kuitika, nekuti Mwari haana kusika nyoka inotaura. Ko nyoka yaakutaura nemhaka yei? Dai tanga tine background dzatichaita zvedu takuita kumadoctrines, vamwe kuda tinozvinzwisisa kuti ngirozi dzasikwa naMwari dzakanga dzina masimba akawanda. Saka Satani uya wataiti akadzingwa kudenga, chikonzero sei muti wekuziva zvakanaka nezvakaipa, paitove nezvakaipa kare, nekuti Satani anga atodzika adzingwa, asi haasati apinda mubindu. Mubindu muri kunzi mugare makachena, musingapindwi nechitema, musingapindwi naSatani. Satani uyu aitove ngirozi ine mano, ngirozi ine masimba, ngirozi inokwanisa kushandura zvimwe zvinhu, sekupinda kwaari kuita munyoka otaura kuburikidza nenyoka. Saka nyoka yaakutotaura panapa kwete kuti ndiyo, asi kuti Satani apinda munyoka aakuita kuti itaure.
iyi tinoidedza kuti spiritualism. Kuda neshona tinganetse kusanangura wedhiro riri, asi tiri kutaura zvemweya mweya. Saka zvemweya izvi zvinokosha kuti tinyatsozvigadzira tizvinzwisise, nekuti zvemweya izvi zvakuchipinda manje mumhuri dzedu isusu. Zvakupinda mumhuri dzedu, vana vedu pavari kufamba vakaisa zvima earphones mukati memusic vachiteerera, vari muworld yana R&B, vari muworld yevanhu vanorepa, vari muworld yezvimwe. Titi ichannel dzese dzinointrodusa chitema mukati memhuri. Zvakakosha kuti semhuri dzedu tizviongorore zvese. Now, nyoka zvairi kutaura tinoidedza nerimwe zita rechirungu inonzi spirit medium, kureva kuti ndo chimudziyo washandiswa naSatani kuti aone kutaura naEve. Nekuti dai Satani akauya ari ega kaEve aingotiza, aingomanya. Saka Satani auya mumudziyo wajairwa naEve. Rangarirai kuti mazuva ano chete tamunyika ichitema, saka hamugoni kuzvifunga kuti pamwe tingajairana nenyoka. Hai, dzakajairana nazo kuEden. Dzaitogarawo dzichitendererapo, Eve achitosikopa dzichivaima achidziona, achimbodzisira mvura dzichimwa, achidziitira zvaanoda. Saka anga akadzijaira. Yanga iri mhuka yanga ichipenya yakanaka chaizvo, iri very attractive. Remember madzimai akasikwa pambabvu, akasikwa nefaina material, vanoda zvinoyevedza nezvinonakidza. Saka Satani akachuza chinhu chaiyevedza, chaipenya, chaiita kuti zvifambe, kuitira kuti nyaya yake ifambe. Spirit medium. Saka tiri munyaya dzespiritualism dzemweya. Mumhuri medu futi mune vamwe vemhuri dzedu vakushandiswa semamediums, kana kuti semidziyo inokwanisa kuti Satani ataure nemhuri dzedu. Ndosaka kune vana kavamwe vanonzwa sekuru vari kutotaura pamwana uyu, ninga ari kutotaura pamwana uyu, uya akaurawa ngozi iri kutotaura pamwe. Mamediums ese iwayo toda kuti mhuri dzizvinzwisise patiri kutanga kuti chii chakanetsa kuti chiitike mukati mebindu. Asi regai ndimhanye nekuti inyaya yatichadzokorora yatichapinda mairi. Now, kutaura kuri kuita nyoka iyi, chiregai titi kutaura kuri kuita Satani kuburikidza nenyoka achitaura kumudzimai, kunofanira kuti kutyise Eva. Nekuti Eva ari kunzwa kekutanga nyoka yaaibotamba nayo sedzimwe mhuka isingatauri yataura. Saka zvaifanira kuti zvimutyise, zvangachifanira kuti zvimupe kurohwa nekahana. Chinhu chinorovesa nehana, ini madzimai akangwara ndoaziva ini. Mukarohwa nehana uri mudzimai, chinhu chautanga kufunga kumurume wako. Nekuti murume basically akaiswa pamusha for providing and for protection. Saka ukaona mudzimai asingatsvagi protection kumurume wake, aine kumwe kwaanowana protection yake sezvatakuona mazuva ano, zvinoreva kuti musha wasi. Saka Eva angadai achifanira kunge amhanya kuna baba, asi atimuona achimhanya kuna baba. Tinomuona achitofarira kuti vanyanye kukurukura nenyaya iyi, nekuti nyaya iri kuzoya manje uyu Satani uyu kuburikidza nenyoka oti. Saka Mwari akati musadye miti yese, kuitira kuti zvinakidze zvive padivi mbichana akasikeka kukorekta kuti haewazve hatina kunzi miti yese tisadye, takanzi wani chete. Asi pane nyaya imwe zviya tinoda kuti tiongorore iri kutaurwa naEve ipapa pana Genesis, tichiri paGenesis chapter 3 verse 1-2. Hanzi naEve takatonzi tisadye kana kutobata. Saka nyaya iripo ndeyekuti kuwedzera shoko raMwari chitema. Bhuku razvakazarura kuti ani nani anotapudza kana kuwedzera pashoko richitema. Ari kuwedzera nyaya yekubata. Panopuwa instruction murume wake Adam achipuwa instruction, hapana kutaurwa nyaya yekubata naMwari. Iye akuwedzera tusauti netushuga. Hanzi kana ukatobata, ukangobata chete. Now, nyaya yekuwedzera shoko raMwari ine temptation. Ari kutozviuyisa kumiedzo zviri nani.
nekuti nyoka yakatomonerera zvayo pamuti iri kutobata-bata kamucheroya iri kutotamba-tamba zvayo iripo haisi kutombo saka pfungwa inouya manje kekutanga nekuti koini yakabata wani of course ndikuda kuti muite read in between the lines muongorore kuti kuwedzera shoko ramwari hakuiti Eva ari kuwedzera shoko ramwari pana koini yakabata handina kufa aiti chi dai yakadaro nyoka kana kuti yakatodaro kuti nganyorerwe zvese here zvaiitika. Now, chiri kukosha panapa ndechekuti kana tawedzera kuna vamwe vanhu kava kuwedzera shoko ramwari mazuva sezvataitaura pachapter 1 kuti masikirwo akaitwa dai tati pane kuramba mavhesi anozvisapota because tichataura amira pane mamwe matopic atichabata musirisi yedu tinoimba kuti mucharamba muchienderera nesu taiona zvinhu zvakawanda panapa nekuti vamwe vakuti haiwa baba haagoni kuti atungamire imba yega mazuva ano kauti ukamurana namai baba haagoni kuti atungamire chechi yega karepo pakanzi husband hapakutochinjwa kuti zvireve zvatiri kuda izvo kuti zvityise kuti zvive shoko ramwari kana rataura baba musoro wemba kana baba wasimbozina kuti musoro hapana iyo aiona kuti amutora musoro iwe usinaunzi musoro une roho yako unofanira kuita zvaunoita uchirekunyaza kuti musoro haupo kana paine zvimwe zvinoda musoro unotoutsvaga kuti ndiani angamirirawo musoro wangu usipo. So machechi edu manje nedzimba dzedu manje dzaane matambudziko mazhinji nekuti isi tiri kuti tatobvisa musoro panhu datikatisi musoro yacho saka zvaakunetsa asi andirere mberi naGenesis chapter 3 nekuti iyo nyaya tichadzoka pairi tichizoiemphasize chaizvo. Now zviri zviri kuitika chii chaitika pane nyaya yatiri kuda inotyisa nyaya iyoyo inofanira kuvhenekwa zvakasimba. Chekutanga Eva haatyiba kuti nyoka yaanotaura anoenderera mberi hazvinoi ngatipasiye. Chechipiri nyaya iri kutaurwa nenyoka yemuti Eva ari kutoidisbeta achitoiindatena achitotaura nezvazvo. Chikonzero chii? Chii chikonzero chinoita kuti mai Eva vasatye kupindura dhibheti remuti wekuziva zvakaipa nezvakanaka? Regai ndikudze kuti sei angachifanira kutya nekuti mutemo uyu kekutanga wakapiwa Adhamu. Zvisinei hazvo kuti pamazuva aya Mwari aizouya during the cool of the day ombovatsanangurira nyaya idzi achivashanyira. Taizviziva Mwari aivashanyira pamwe kuda Evha akafunga kuti asi nyaya yekusika yatakataura kuti muti neroho yekuva mupirisita wemba yapiwa kuna Adhamu nemutemo wapiwa kuna Adhamu zvaifanira zvekuti Evha asati apindurana nekuti anopindurana nenyoka akati aiwa hatina kunzi tidye tisadyese takanzi tingosadya hwani chete. Ndobva nyoka yati hamufi imi munotovhurika maziso mukafanana naMwari. Ndobva Bhaibheri radzika zvikazi paakaona kuti kuvhurika maziso kwakanaka kufanana naMwari kwakanaka akabva adya kawa. Hapana matiri kuzwa kuti abvunza Adhamu asati adya kuti naye Adhamu nyaya iri panapa toita haatyere mudzimai uyu haatyere mukadzi uyu kuti ataure nenyaya yemuti. Mozasi nyaya yemuti ichityisa dai yanga iri nyaya yemakondiwa nenyaya yemwe michero kunzi michero yadai pamwe nyoka yanga yakutaura yoti muchero uyo gondiwa iri namai kuda pamwe mai vaikwanisa havo kuti vadzadzambidze vachitaura nenyaya but iyi nyaya iyi yanga yakakosha yanga ine rufu mukati zvanzwa. Saka nyaya ine rufu mukati akaitire kuti aiadrese ai1 okay kunyange zvazo dai anga asingadi kurecognize kuti okay nyaya yakapiwa Adhamu rega ndimhanye kuti nyoka mira shamani utaure naAdhamu originally ndiye akapiwa nyaya kodai akati alright ndiri kutaura nevasisandadya mira ndimbobvunzawo zvangu kungosatora decision ega nekuti vaviri ava yanga yaanyama imwe chete kusangotora decision ega. Mukadzi ane zvivindi ende vakazi vemazuva ano vane zvivindi futi. Ndoda kukuudzai izvozvo ndokwatiri kuenda. Pane vanhu vari kuorati regai ndirege kunamba ndichitaurisa timbopedza nyaya yacho. Saka panapa chii chiri kuitika? Chii chanetsa mubindu? Number 1 pane deception, kunyengera. Satani auya kuburikidza nezvinhu zvatinoona zvatinoziva kuti zvisatyise tisatize. Kunyengera ndo imwe nzira yakangwara yakashandiswa naSatani kuti chivi chikwanise kupinda. Asi imi yandiri kuda kusimbisa nhasi inzira yekuti
maroles kana kuti zvavaifanira kuti ite vakachinjana. Baba vakava mai, mai vakava baba. Nechikonzero cheega mutemo wapuwa kuna baba. Saka mai panzvimbo yekuti vatsvage baba vamire vese panyaya iyi, ivo vave mubatsiri. Ivo havasiri mubatsiri manje, vatova ivo. Saka chivi chakupinda, chivi chawana nzira, chivi chawana road. Nekuti order yanga yagadzirwa naMwari yavhiringika, chivi kubva chaita nyore kupinda. Saka mazuva ano patiri kuva progressive, patiri kuva tafunda, patine human rights, ndo patiri kufa. Ndo patiri nemadrugs, ndo patine vana vapenga wese, ndo kare panga pasina vanhu vasina kufunda, paina vanhu vaiziva kuti mai maita basa, baba vari kupi baba, ndo papane zvirwere zvishoma. Saka ndikupikwa tiri kuenda. Tiri kudzokera pashoko raMwari, paorder, baba musoro wemba, baba musoro wechechi, hapana imwe nzira futi yatingagone kuita nayo. Pane vamwe vanhu vanoda kuchallenge theory yandiri kusimudzai, asi ini ndiri kuverenga zviri muBhaibheri, vari kuti ivo ichokwadi here kuti kuchinjana kwemabasa kana kuti kwemaroles kwakapinza chivi, not yes. Chechitu chandoda kunongedzera chekuti imi mukaenda famba pamberi, mukaenda kuverse 6 muchinoverenga mupfurikidze kuverse 9, munoona kuti Mwari akauya mubindu manje. Adamu atodya. Kuda manje chandinoda kuemphasize ndechekuti Adamu haana kudhisivwa, haana kunyengerwa. Adamu akadya achiziva. Akatoona kuti Evha zvaadya panapa zviri nandife naEvha. Tomuregerera hedu kamukomana because akazongofunga kuti pamwe hapana Mwari haachakwanisi kusika imwe tsvarakadenga kana kuti imwe modzi yechingwa yakadaiwo. Saka akangoona kuti zviri nandife tese. Haana kunyengedzwa, munhu akanyengedzwa ndiEvha. Asi Adamu adya. Mwari akuuya manje, chivi chapinda, pera yatoona kuti haina kupfeka, zvese zvaitika, guilt yaapo, chivi chazara mukati menyika. Mwari auya akabvunza verse 9 akati, Adamu uri kupi? Of course haasi kubvunza nzvimbo position, ari kubvunza in relation to mutemo waakamupa. Now zvinoreva kuti Mwari ari kurecognize kuti zvinhu rangarira kuti Mwari mukuona kwake, mukuziva kwake, muumwari hwake, omnipotent, omniscient. Mwari asi munhuka, ndiye akanga aripo kuvapo kusati kwavapo, akatangira nguva, honzeri isingakonzerezwi, chigara matombo, matanda anoora, asingasirwi gune rese varume venyika ino, shumba yerudzi rwaDhavhidhi, akatangira, anozviraramira, ane life unborrowed. Ari kutoziva kuti Evha ndiye apinza chitema, kwakutosiya kutaura naEvha kwakutaura naAdamu. Adamu uri kupi? Zviri kurereiko izvi? Zvinoti Mwari ari kuziva kuti maitikiro apinda chitema apindwa naEvha, asi Evha haisiyo nyaya, anga achifanira kunge ari panyaya ndiAdamu. Saka inini ndakapa mutemo wangu naAdamu. Adamu ndofanira kuwana anza kubva kwaari. Kunyangwe Evha achizowana ningati tuso yezvaaita, asi panyaya iyi Adam is the ultimate person responsible. Saka moti maroles haana kuchinjwa sei? Nekuti Adamu akabva panzvimbo yake, Mwari kwakumunyurura futi dzoka. Uyu wawasiya achiita basa iri, basa guru rataitirwa iri rekupinzwa kuti asiye, iwe ndone nyaya, dzoka, nditauriri what happened. Iyoyo question iyo inotiradza kuti vakachinjisa maroles, Mwari ari kuita restore, come back Adam to your position, tell me what happened. Kodai Mwari airecognize kuti izvi zvaitwa naEvha, anga achingofanira kunge aizviita. Mwari anga ingori neright yekungoti Evha shamwari, ko wazoita sei panyaya yedu iya, waita sei? Asati abvunza Adamu, because Adamu anga asiri patsoro. Adamu akatopuwa. Now handei mberi nenyaya yedu. Ichokwadi here kuti maroles akachinjaniswa? Yes, tinoaona futi papi. Tinoona Mwari manje akuinvestigate kana kuti akubvunza nyaya yekuti yafamba sei. Of course atanga kudeza mukuru wenyaya, mupirisita, musoro, baba vabvunzwa nyaya iyi. Of course baba vakutika, mukazi wamakandipawo,
Adamu angasafana kudaro, angafana kutaura chokwadi. Mwari, ndine urombo, ndabva panzvimbo yangu, ndini ndanofanira kuti protecta mhuri kuti chivi chisapinde, ndabva panzvimbo yangu, ndapa basa rangu kuna mai, saka mai vaposhera zvinhu zvaipa pano, ndozvaakafanira kuita. Iye akuti mukadzi wamakanditi ungararama usina mukadzi. Dai Mwari akamupa mukadzi maina, akasina kumupa mukadzi mainakidza mubindu imo nekuziva kwatinoita manakidzira vanoita madzimai, tinganga dai akararama asina mudzimai. Asaziva zvokutaura kamunhu. Asi ino ngatiisiye nyaya yacho iyoyo. Akuti mukadzi wamakandipa, mukadzi. Pane mutongo uri kupuwa naMwari pazvinhu zvavakaita. Toda kuongorora mutongo. Toda kunyanya kuongorora mutongo waEvha. Mwari anouya kuna Evha kuti Evha, kuvhesi 16 muiverenge chapter 3. Evha, iwewe nenyaya yeroho yawatamba kana kuti zvawaita munyaya iyi uchazvara sekupa kwandakaita chitema chisati chasvika. Asi zvinhu uchazvara nekurwadziwa kukuru. Haagumiri ipapo Mwari. Anoti iwewe kuda kwako kuchava kumurume wako. Murume wako ndiye achakutonga, uchava pasi pemurume wako. Daida ndichitaura neve mafeminists, neve human rights, neve women rights. Anenge vakutaura abuse ka. Anenge vakutaura oppression. Haisi oppression ka. Mozva nyaya kutaura. Inyaya kuchinjana kwemaroza. Mwari ari kuti because haisi punishment. Dai yanga iri punishment ka. Punishment yakataurwa. Nekuti punishment yakanzi mukadya munofa. Saka vanofana kungofa. Pane punishment inodarika rufu. Aiwa. Makateerera umwe. Pane punishment inodarika rufu here. Saka Mwari abva asikuita punishment manje. Akutoita redemption. Akuti Adamu chivi chapinda Evha. Chapinda nemhaka yekuti iwewe wazvitora ukazviisa panzvimbo isiri yako. Saka kuti kuponeseka kuite, go back to your position. Uchava pasi pemurume wako. Evha akaramba here zvinhu. Evha akati Mwari mandiomesera. Evha akati tinoona Evha mukadzi mukuru akarongeka akatendeka achirecognize kuti yewo baba ngavawe pamusoro pangu ndive pasi pababa zano roriponeso riitika. Kana mchida kuona kuti yanga iri redemption anga asiri mapunishment, endai even zvinotaurwa kuna Adamu. Adamu anonzi iwe Adamu ndakakupa basa mubindu ucharamba uchiita basa. Asi zvinezvi basa iri uchariita nokudikitira. Zvoroti patichidikitira isu varume tinofanira kufunga kupinda kwakaita dikita ngatiyeuchidze kupinda kwakaita chivi mukati meiteni. Restoration, kudzorerwa. Nekuti nyaya iyi dai anga isina kugarirwa dare mumashure, dai Gwarana changamire chikukudzira shumba yerudzi rwaDhavhidha, dai anga isina kuti lay down upenyu hwayo pekutanga nyika ino isati yambogadzirwa, vangadai vakangofa. Saka redemption iyi pari kudzoreredzwa apa, pari kunzi mukateera izvi muchapona. Pari kunzi Adamu shanda ushande neziya kunyanya. Pari kunzi redemption, pari kunzi Evha ramba uchizvara sekutaurana kwatakaita, uchizvara asi nekuda kwekuti wakatadza paunenge uchigomera urimaindwe nechivi, asi dzokera pasi pemurume wako. Nekuti izvozvo ndozvawanga manga machinjana, wanga wabva panzvimbo, ndozvakaita kuti Satani atore mukana. Dzokera panzvimbo Satani asatore mukana. Izvino tiri kuramba isusu, tiri kuti chechi ngaitungamirwe madzimai, madzimai ngaatengamire misha kuitira kuti chitema chirambe chichipinda. Chazitaura iri pamberi. Yayo yakakosha. Yayo tinofanira kuti tinzwisise. Yayo tinofanira kuti titaure nezvayo. Saka Mwari ari kuridhima. Kana muchiona kuti redemption futika, muchaona zvinhu zvakaita. Nekuti ivo vakanga vabva vaisa mashizha, vazvimonera mashizha, vakuzvigadzirira manje. Ivo vakuzvigadzirira manje, vakuzviponesa vega. Mwari akati aiwa, regai ndikuurayirei mhuka. Pakaurawa mhuka yekutanga ndo chinhu chakafa kwekutanga, asi Keni akatanga kufa muIdheni. Kwakatanga kufa mhuka iyi. Mhuka iyi vakatora dehwe, Mwari akafukidza. Muchaona kuti nyaya yekuurayiwa kwemhuka yakabva yakondinya
mhuka dzichimirira kuti Jesu achava achikufirai, tinokuvharai nedehwe raJesu ndo richakukavhai kubva muchivi chamaita ichi. Mwari kwakuvaita restore. So how thankful was Adam na Eve? Vakapa kutenda kuna Mwari zvakadii, nekuti vaifanira kunge vakafa, asi vakapiwa chance chekurarama kwakubva vapa mupenyu hwavo mutarisiro yekuuya kwanhu kwaJesu, kuti aite zvekutoti vaitotarisa kuti pavakazvara Kaini naHebheri vaitofunga kuti pamwe Mesaya ndo paachatobuda ipapapo nekuda kwavaita ruponeso, nekuti vaiziva kuti ruponeso rwevanhu rwapa kufirwa, asi vakaramba vachiita zvemhuka. Mhuka yekutanga yaireva kuti ndakupai nyasha, ndakuitirai grace. Tinoona nyasha muEdeni, kuno vanofunga kuti muEdeni maive nemutemo chete. Mutemo waputswa pakaitwa nyasha tichiri muEdeni. Hatisi kutaura nezvazvo izvo nhasi, tinoda kutaura kuti chii chakaita problem mubindu makachinjaniswa maroles. Baba vakasiya nzvimbo ikatorwa namai, ndo zvatavira kuita mazuva ano, ndo zvatiri kuti isu ndo zviri kukonzera nyongano, ndo zviri kukonzera confusion, ndo zviri kukonzera makurwa mukati memhuri, ndo zviri kukonzera kuti mhuri dziinde kumadrugs, ndo zviri kukonzera aiwa varume nevakadzi ngatitore nzvimbo dzedu, inonzi placement, mida panzvimbo kuzano reruponeso. Of course handisi kutaura zvekubasa kwenyu zvekuti uri CEO uri chii, ndikuparidza shoko iri, ndikutaura zvavanoda kumira pashoko zvarakanyorwa, tichazvitambanudza nemamavhesi. Saka patakupedzesa, regai tidzokorore. Pane spiritualism mbiri dzatinofanira ta pay attention. Spiritualism yekutanga ndeyekuti Satani akashandisa spirit medium, communication ikatoitwa mumhuri, kwete naiye direct, asani chaakashandisa. Tikati isusu let's be careful, nekuti communication dzinoiswa mumhuri through mediums. Spiritualism yechi2 ndeyaEva achinzi iye nenyoka uchafana naMwari uchavhura maziso. Saka iye akada kuvhura maziso, akada kufanana naMwari, akada kuita kunge Mwari. Saka ndo yatakupinda iya, toda kuti tizonoongorora patakupinda kumharidzo yedu yechitatu. Takuona kuti zvaakuitika mazuva ano izvi zvema-equal rights izvi nema-women rights izvi zvekuva independent izvi zvinoita independent sei kana Mwari achiti vaviri vanyama imwe chete? I want to be an independent lady, an independent woman. Noita independent sei Mwari achiti vaviri ava vanyama imwe chete? Izvi zvamunoita munhumesi tinozvigonoiswa kazi. Tinogoita zvakafanana sei isu kana mapatsi edu emwiri akasiyana. Ndosaka vamwe kumunana Europe kuva kupombera varume hanzi takuraiwo nhumbu. Saka Eva manje arikuda kuti afana naMwari, ndobva aona kuti afa. Regai mbokupai ma-ideas few chinonzi spiritualism nezvavari kuadvocate. Tiri paspiritualism type 2 yekuti Eva angaida kuita kuvhurika maziso ave mune imwe realm atofana naMwari. Spiritualism nezvino iri kuticha vanhu kuti munozoona pabhuku rimwe rinonzi Great Controversy papeji 554 inoti spiritualism inodzidzisa kuti that a man is a creature of progression, that it is his destiny from birth to progress even to eternity towards Godhead. Totodevelopa mazano maridzo zedu dzetsoka titore zvimwari zvidiki tinotodevelopa kuti unofanana naMwari. Inoti iyo each mind will judge itself and not another. Don't judge me. I'm already nditori moral authority. Society ndio inotitimira what is wrong and what is right. Kana zvandofeka nototitimira nesociety. Society yakutoda mamini ende nditori normal, ende nditori right. Saka spiritualism iri kubva pa-authority yeshoko manje raMwari. Saka spiritualism ngatitarise Eva akabva pa-authority yeshoko raMwari kwakutora authority yeshoko raSatani. Asi authority yeshoko haisi kuti iri kubva kuna Satani kana kunani, you judge on your own. Zvikanzi panapa judgment of self, the throne of God is within you. Muri kuziva here rimwe dzidziso iri kweri kuti Mwari anowanikwa mauri. Why do you want to pray to this Jesus that you never see, or this God that you never know? But Mwari anowanikwa mauri. Zvikanzipo kune inonzi spiritual consciousness. We were unfallen demigods. Ndo zviri kuitika manje zviri. Saka nyaya inotanga hatisi kuiona here mudingi. Eva achida kuzviita achida kufanana naMwari,
achida kuvhika maziso, achida kuziva zvakanaka nezvakaipa, kwakupinda muchitema. Pamwe kuti izvozvo zviitike, takuona Eve manje atova naked, atova shameful. Saka as we develop spiritualistic ideas type 2, kwete yekutanga yatataura iyi yema-mediums nemweya zviri kuitika muchadenga, iyi yekuda kuti isusu tinodevelopa into gods, in progression, patine ma-equal rights paari kuwanda, patine ma-human rights paari kuwanda, patine ma-child rights, patine ndo pari kuwanda zvirwere, ndo pari kuwanda madivorce, ndo pari kuwanda madrugs, ndo pari kuwanda chitema, ndo pari kuwanda. Saka amuonere kuti zvirimo mubindu izvi. Saka sitoda kuti mhuri dzedu dzibude pazviri, dzidzokere kuoriginal plan yaMwari. Next lecture tichanyatsodzika panyaya iyi. Mwari atikomborere. Unofanira kukomenta, unofanira kushare, unofanira kusubscribe kuti urambe uchireceiva kwatiri. Chinangwa chedu toda kuti mhuri dzedu dzidzokere pamhuri yaMwari. Zvinoitika kune vamwe munyika vasingadi authority yeshoko zviitike, asi dzedu mhuri dzinge dziri protected. Mwari ngatibatsire nezita raJesu. Amen.